Mai Peter Mvute vanofanira kutaura kuti mwana akaurawa nei. Pane mwana weECD akashaika mushure mekudya plate yeraisi Thursday makuseni pasina nguva akanga atovigwa rakasara rovira munhu atova muvhu. Vabereki vake chaivo vasati vasvika. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Zviri kuitika mudzimba umu zvinotyisa. Mwana ari kunzi akabva kuchikoro izera reECD achisvika kumba akapiwa ndiro yeraisi. Ndiye ega mwana akadya raisi iyoyo. Pakati pousiku akazotanga kunzwa mudumbu. Pasina nguva ngani ndokubva ashaika. Asi chakashamisa vabereki vemwana uyu ndechekuti mwana akatovigwa vasati vasvika. Takasvika zvishuwa mwana weku tikachema hatina munhu akatidaira. Handina kana amai murume wangu yakanditsatakudzira kuti mwana afa sei. Kana undiudza kuti chii chaitika wakaramba wakanditarisa ubva usingandizivi. Saka vanhu vakaita seiko vane hutsinye hunosemesa zvakadaro guys. How do you do that? Vabereki vakuinteresta nevana vavo iwe woita vekusevesa muzvimuto wakadaro guys. Ka izvi zvinorwadza moyo. So nyaya yacho iri kunzi vana pavakabva vakadya raisi uyu mudiki ndiega wekudya raisi ndokurara. Usiku mwana paakataura kuti ndakunzwa mudumbu, mukuru wacho akamanya kubedroom kwabamunini akandoudza mainini kuti weduwe mwana haachanzwi zvakanaka. Vachibva vati kana arutsa enda unopukuta marutsi emwana wamai vako. Handina mwana pano. Mwana uyu ane 11 ndiye akagona kubatsira mwana. Ndokuzama zvakare kurara. Mwana ndokuzomuka akati ndazviitirawo weti ndibatsirewo ndiberekewo ndibate zvakanaka. Uya mukuru ndokubva abata mwana nenzira yakanaka. Mwana akabva angopindurudza maziso kubuda furo nekutozvimba dumbu instantly achibva angotisiya. So guys, unotoona kuti attitude yamai nini yekunzi enda unopukuta mwana wamai vako pano handina mwana. Mashoko akaita sei ekuti uri mai ndiwo wakasiyiwa navana. Kana wanga usingade kusara nevana vamai guru nabamukuru ava dei wakagara watongotaura uchiti inini handikwanisi kutora mutoro wamandisvitsa uyu. Pane kuti utore mwana arwadziwe, alright, yes, moyo wekubereka mwana akurwara akupindurudza ko kumanya nemwana kuchipatara, alright, ko pazouya mai vacho vawanireiko mwana wavo avigwa. Kuri kunzi hakuna any police report yakaitika, hakuna kunogadzikwa madeath certificate, maburial order nezvimwe zvakadaro. Vakangomanya ndokungofushira mwana kuurawa kunge shiri nekutofushirwa zvakadaro. Saka amai vakabva vamanya kuManyika Post vakaenda kuDiamond radio kuti vanotaura zviri pakadzika pemoyo wavo vachiti vari kutsvaga rubatsiro rwekuti vazive chakauraya mwana. Guys, ka zvinorwadza zvachose. Zvekunzi we listen we don't judge. Aiwa ritori drama tinotoda kutojaja kutanga naivavo amai Peter nababa Peter vacho. Mwana anorwara under your watch and amugoni kana kunyakaza, nothing, you don't move, you are not moved kusvika mwana ashaika. Vapedza ipapo mai avanoti vakasvika kurufu nasisi vavo vaitobatwa maoko murodhi umo vachitonzi ii zvakaoma asvika muchiriki mwana atovigwa. Vachiri kubus stop vakatofonerwa Thursday makuseni. Pavakazoti vakugadzirira kufamba nevanhu vekumba kwavo vakatonzi takutoviga isu kuno. Vachitosumiwa nemwana angaripo akangotora foni akaenda pasaidi akanoti mama dei makurumidza kufamba nekuti guva rakutocherwa. Pane zvakawanda zvakaitika zvavari kuviga zvavasingade kuti zvibude. Mumwe achaenda kujere nenyaya iyi. Kana mwana angopoisoneka, food poisoning or any other poison of some sort, kwaingozoendwa kumapurisa. Nyaya yongononzi hameno chaadya kuchikoro zvongotsvaka wokuzorera. Manje kumanya kuviga mai vosvika pamusha vachichema voignoiwa. Hapana mumwe anovagamuchira, hapana unovanyaradza, hapana anovapa explanation kuti wavo mwana akashaika sei. Amai vari kuti vanga vasiyana nababa ndokudzokera kumusha kwavo. Vana vese vakasiyiwa kumba kwemurume wavo. Baba vacho vaigara kuBulawayo ndokwavanga vachishanda. Chero ivo baba vemwana chaivo vakazosvika Friday mwana atovigwa. Mama vakatosangana nemurume ex wavo vachitobudawo kudzokera kuHarare.
Hey guys, if it's possible mwana ngaafukunurwe paitwe autopsy. You need tangible reason of death zvachose. Madzimai dzidzai kugara nevana venyu zvokwadi. No matter how bad the situation is, munhu nemwana wake, pain yekufirwa nemwana haipori zvachose. Pane zvinhu zvakawanda loopholes ari panyaya iyi. Pane kesi, sei kesi zina kuvhurwa mapurisa, amai vakatanga nekuenda kumaredhiyo vachinotaura nyaya iyi. Ende chimwe chinhu chiri kunyanyisa kuitika ndechekuti amai vakaenda kurufu vakanotreatwa nenzira yavasina kunzwisisa, vakakonwa kana kuita bongozozo. Kusvika vabva, hamawo dzamai dzakakonwa kuenda kunobatsirana nemwana wavo kuti vanetsere kuti sei mwana afutsirwa vasipo. Havana kupuwa explanation, vakangosvika pakubva pamba apa, vakangoita hashi. Aiwa guys, ini ndingatojamba neumwe mutowo kana kutodii kondodini kondorutsira mukicheni ndokurura hembe, hazvifambi zvakanaka. Ende vari kuratidza kuti vamwe vana ava vakatosiiwa. Hatina kunzopa vamenshena kuti takazotora vamwe vana ava ndokubva taenda navo. Unongosangana nemurume anokuti vangu vana unosiya pano, iye apedza ipapo kwira bhazi enda kuBulawayo osiya vana kumusha. Iye ati vana vake vanosara pano paanosiya paanoziva kuti ari kuremedza mudzimai womunin'ina asingatodiwo zvevana. Zvimwe zvacho guys, chero zvichireva kuti tinoenda kumakotsi, highest court possible. Aiwa, tinotoenda kana zvichireva kuti kwana godobori ameno, kana kuchireva kupfugama kunamata ati ameno, zvetochidiko. Nyaya yevana inorwadzai. Ari wangu guys, munomufukunura. Comment section iyi ndomuendesa kupostmortem. Handidi kujairirwa kusvika ipapo abva ndazvinzwa asi hafushirwi ndisipo. Vari kuti mairegerei kugara nemwana, nhamo dzinosiyana guys. Vana vanosiyirwei munhu musvino akadai? Ukada kuchengeterwa mwana nevamwe vanhu. Nangu handingambosiye vana vangu pandiri ndipo pavari. Chandadya ndo chavadya. Ngatidzidzei guys kutambura nevana vedu shuwa. Kusiyira vana bamunini vane mhuri yavo. Obviously kamwana wako kana ari ECD anenge achine needs akawanda, achitoda kutobatsirwa chero kuzvipukuta kana apedza kuita tsvina. Iwe wosiyira zvakare mainini. Aiwa guys, pane zvisiri kusangana panyaya iyi. Masvika mwana afa avigwa nechina, Friday makabva matodzoka zvekutotadza kuonana nababa vemwana, apa muchifuratira futi vana vakasara vacho. Vasikana vaine moyo, vana vadiki ava zvese vese zvavo vadiki apo vachigara futi nabamunini nemudzimai wavo. Musapikise vana jere imi muchiri vapenyu. And you are capable kutouya muchitaura paredhiyo. Aiwa, torai vana. Mukarambana nababa vevana, hamuna kurambana nevana venyu. Pamuri, chero mukaenda pasi pebridge, chero mukagara mutent, vana pavari ndo pamuri. Kurambana kuvabereki, vana ndo vanosara nedambudziko. Sandinyore kuti mai vanosiya vana vavo vachienda. Madzimai vane tsumo yokuti ndogarira vana vangu kana kuti ndangogarira vana chete. Mukurambana vamwe varume vanobva vauma musoro kuti enda siya vana vangu. Tinoona sekuti amai ava vakakurirwa uye vakashaya rubatsiro kuti vange vachigara nemwana wavo. Zera remwana raikodzera kuti ange ari mumaoko amai vake. Zvinorodza kuti vana ava vari kurarama unerera asi vabereki vavo vese vari vapenyu. Baba vevana zvichida vatova neimwe mhuri kuBulawayo ikoko, pamwe kumusha ikoko havatouyi. Mai ava ngavafambire custody yevana, vachengete vana vavo vega. Zvingaoma pekutanga asi Mwari havavasiye vega. Baba vanoenderwa kumaintenance, amai voita zvekutengesa kana kuita maprojects, kana vari kumusha voita projects dzinowanza mari. Ndokunge vasina kuroorwa kumwe nekuti matauriro acho ekaumu yakadaro nekugona kusiya vana. Aiwa, last week chaiyo Thursday ndo pakashayikwa nemwana uyu. This week mai vatova kumaredhiyo vachitaura vari kaumu. Kana kuri kuzungaira mai ava vari pamberi. Saka makangosimuka musina kuwana mhinduro yakakwana yekuti mwana afa sei and why akavigwa fast kudaro imusipo. Ndokutosiya vamwe vana tsvei kungoenda kunearest police station. Pane zvakawanda zviri kuitika. Fambirai nyaya iyi. Mwana ngaafukunurwa. Mabi yangu ndinzwei munhu nevana vake please. Nyika isina rudo. Muchashedzerwa tu vasara futi vaitwa yese. Guys, justice should be served.
kana zvichireva kuti baba namai Apisi kana ndipita kana ndinhingirikini hatichina basa zvenezi ravo ngavaende kujere nekuti vakauraya mwana, vakatekeresa mwana. Chiko guys chakadaro. Do leave your comments on what you think about nyaya iyi. Inorwadza moyo zvachose, kumwoyo wekubereka wakaenda nepiko.